mangwanani vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma Nashe yakamira sekudai so: ininiwo ndinoda kureurura kuita zvivi zvose izvo zvandinoita mukoma Nashe, ndichiitirawo vamwene vangu utsinye, ende ivo vamwene vangu vakandigamuchira kubva zvavakaziva kuti ndainge ndapiwa pamuviri nemwana wavo. Ndakapiwa pamuviri apo pandainge ndichiri form 3, ndokubva ndachizotizira. Mushure mekunge ndatizira ndokubva tatanga kugara tose, but pamba apa pavamwene tainge tigere takati bamukuru bamunini nevamwe bamunini zvekare. Saka umwe noumwe ainge aine mudzimai wake. Saka mukuzonokonana umwe mukoma, even though vamwene vangu vainge vachindifarira chaizvo, but inini ndaiona sekunge vaizopota vachiitira vamwe favor. Ndo pakazongobva ruvengo rwangu ipapo, ndokubva ndachizotanga kumanikidza murume ndichiti ndainge ndichida kuti tinge tichienda kunogara somewhere else. Murume akambotanga acharamba, but nekufamba kwenguva ndokubva azongobvuma mukoma, ndokubva tazotanga kugara somewhere else. Saka kubva zvatakazotanga kugarawo kwedu tega mukoma, ndainge ndava kuita zvandinoda, ndava kuzviudza kuti sezvo tava kugara kure nehama dzemurume, murume handichatombomupi respect zvachose. Zvadaro mukoma Nashe nemurume takaramba tichingonetsana, asi vamwene vaitosarudza kutokwira bhazi vachitoita masacrifices ekuti vange vachiuya kuzozama kuti vange vachitigadzirisa, but inini mukoma ndini ndainge nditori problem chaiyo. Zvandakazoita mukoma Nashe ndezvekuti nerimwe gore vakazoti vauya kumba kwedu. Mushure mekunge vauya kumba paya, ndipo apo pandakati ndakavatarisa ndikabva ndazongonzwa ndichivavenga. Kutaura kudai vamwene vangu vakazotoremara mukoma. Ndakabva ndachizoenda kune vamwe madzibaba vaya vainge vakambondipfimba. Saka ndikabva ndati kana ndikadzokera kwavari madzibaba ava vanokwanisa kutondibetsera mukoma. Ndakaenda kwavari madzibaba vaya ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachizondibatsira. Vakabva vati handiti nyaya yangu yandakakuudza unoiziva. Ndikabva ndati hongu ndinoiziva munhu waMwari, tichangoita zvacho zvamuri kuda kuti tinge tichiita. Asi ndakabva ndachizoramba neungwaru hwangu mukoma. Ndo pandakabva ndachizotaura nefriend yangu ndikabva ndamuudza kuti madzibaba vainge vagara vachimuda sezvo ndaiziva kuti ivo vaitongodawo havo munhu. So friend yangu akabva achizobvuma zvake after a couple of days. Apa kuna madzibaba ndainge ndichingopostpona because kune kwataifanira kuti tinge tichizoenda tose, ndichingoti tichazoenda. So uyu akazoti abvuma manje. Ndipo apo pandakabva ndachizotaura namadzibaba ndikabva ndavaudza kuti friend yangu iye ainge atogara achitovada. Saka zvaikwanisa kuzonetsa kuti akazondiona ndava kudanana navo madzibaba, sometimes zvaikwanisa kuzonetsa. Saka ndipo apo madzibaba pavakabva vachizomupfimba iyewo semunhu wandainge ndakatongonyepera, ndikamuudza kuti madzibaba vanokuda, then ndokubva atobvuma paya. Mushure mekunge abvuma mukoma ndokubva vatanga kudanana. Saka handina kana kuzombogara ndakadanana navo madzibaba ava. Ndo zvandakaita ipapo, ndokubva ndachizopiwa munamato. Ndakapiwa munamato mukoma. Mushure mekunge ndapiwa munamato uya ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizomuka at least kuma 11 kana kuti paya pandinenge ndavashuwa kuti vamwene vangu vanenge varara. Kana ndavashuwa kuti vamwene vangu vanenge varara, then ndaibva ndachizotora munamato uya. Izvi ndaifanira kuzviita ndakashama, then ndobva ndaenda padoo reparumu apo pavanenge vavete, then ndobva ndachizogarapo padoo paya. Ndaizogarapo usiku hwose kusvika kwava kuda kunoidza. Ndobva ndachizosimuka paya, ndobva ndazodzokera hangu kubedroom. Ukuwo murume ndaiva neumwe munamato wandainge ndakapiwa, ndikanzi munamato uyu murume wako zvichaitika ndezvekuti pose apo pamunenge maita bonde mava kuda kunorara,
iye anobva abatwa nehope zvekuti kunyange ukazoita zvawaita haazombofi akamuka. Ndakazviita mukomanashi izvi kwemazuva akawanda kuzonosvika vamwene vachidzokera kumusha. Vakazoti vadzokera kumusha, vamwene ndo patakazongonzwa kuti vainge vava kuzvimba gumbo ndokubva vazoenda kuchipatara. Vakati vaenda kuchipatara vakabva vanzi gumbo riya rainge riine infection, saka raitofanira kutoti ringe richizotobviswa. Ndokuzotoremara kwakazotoitawo vamwene vangu, ende ndini ndakazvikonzeresa mukoma nekuda kwekuti I just felt as if ivo vainyanyisa kufarira vamwe varoora vavo kudarika inini. Mukoma ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Noda kungoti dai Mwari mandiregerera nekuda kweizvo zvandakaita, because kana ari sefriend yangu kuzotodanana kwaakazoita namadzibaba vaya kwakazotokanganisa marriage yake, because madzibaba ava ivo vaitouya vachitondiudza kutoti friend yako ndiri kumuvakira munamato because ndikuda kumuparadzira marriage yake kuitira kuti ange achizova mukadzi wangu. Mukomana chimushure mekunge marriage yake yaparara, ko iye akazomboroorwa here navo madzibaba vaya? Haana kana kuzomboroorwa navo, vakangodanana kwechinguva chipfupi mushure mekunge vadanana ndokubva vachizorambana paya. Friend yangu kutaura kudai ariko kunoku kuJoni. Ndiyowo confession yangu iyo mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. I am regretting mukoma because ndakashandisawo mushonga wemupfuwira ndichifungidzira kuti baba vepanext door vataingoona vachidhiraivha mazimotikari ndichifungidzira kuti zvimwe kuda ivo vane mari yakawandisa. Ko ndaigozivei kuti pamba apa pavanogara pamba peumwe muzukuru wavo ariko kuUK uko, saka vanotongogarawo pamba apa, vanongoitawo zvekuchengeta pamba ipapo. Uye zvekare motikari dzose idzo dzandaiona vachidhiraivha, motikari idzodzo mukomanashi imotikari dzekubasa, vanoshandira mamwe maChina. Saka maChina awa nekuti havagari muno mumuzimu at all the times, ivo ndeve kuSouth Africa maChina acho, saka ndivo vanenge vachingofamba nemotikari dzemaChina acho iwawo. Saka ndakabva ndazobatwa nemweya weruchiva. Ndaiti kana ndakatarisa kaHonda Fit kemurume wangu mukoma, ndanyatsokuona kuti idzi ndo dzinonzi nonsense chaidzo, ndichitomboti hakuna murume anofamba neHonda Fit ane dzakakwana. Ava ndo vanonzi varume iya yekuti hanzi murume haafaniri kuti ange achiona padenga remotikari yake. Ukangoona uchiri kuona pamusoro pemotikari yako, ziva kuti kamotikari kauri kudhiraivha ikako kamotikari kanofanira kudhiraivhwa nevakadzi. Ndainge ndoti kana akanditi handei kwakati, ndobva ndaramba ndichiti baba ava vanondishurira, ndingaswera ndichifamba nekamotikari kakasakara kudai mukoma. So ndakabva ndachizotanga kuitira baba vepanext door maactions. Mushure mekunge ndavaitira maactions, ndikaona kuti zvainge zvisiri kushanda zvose izvo zvandaivaitira mukoma. Ndakaita sekunge ndichasvika pakuvakururira nhumbi. Nerimwe zuva pandakaendapo pamba pavo ndichida kuona mukadzi wavo, ndikasvika mukadzi wacho asipo. Pandakaona pasina kana action, ndo pandakabva ndaona kuti apa painge pava kutodawo changamu. Ndikabva ndazoendawo kune vamwe gogo avo vatinotoziva kuti gogo ava gogo Muroi. Ndokubva ndaenda kwavari ndikabva ndavaudza nyaya yangu. Handina kana kumbogara ndakavavanzira kuti ndainge ndava kuchiva murume wemunhu. Ndokubva vazondipa mushonga, vakanditi mushonga wekutanga wandichakupa ndewekuti mukadzi wacho
ange achizokufarira, then umwe wacho wandichazokupa manje kana mukadzi wake ava kukufarira zvokuti unokwanisa kutoswera pamba pake kana kutosiya watobika pamba pake, ndopauchazowana mukana wekuti unge uchizopfuwira murume wacho. Ndozvandakazoita paya tikabva tatanga kuwirirana. Nazvino mukomanashi tinowirirana zvisingaiti, but I am regretting. So mukadzi uyu mukomanashi, pane pamwe apo patakaita kamini brai pamba, takati taita kamini brai kedu, just a small family brai, then ndokubva ndachizochengeta imwe nyama. So ndo pandakabva ndazoenda ndikabva ndazonomupa nyama iyoyo yandainge ndakamwaya mishonga. Akabva atanga kundifarira, akatongondikweretesa mari mukomanashi out of nowhere, akandikweretesa mari yange ichikwana iyo kuita $320 yaakandipa. Mushure mekunge andipa mari iyoyo, ndipo apo pandakazotanga kana kuenda kumba kwake ndichinoswerako kumba kwake, zvokutoti ndaitosiya kana ndatobika. Musi wacho iwoyo mukomanashi vakatobika sadza ravo nemuboora, akabva anditi chindibikirawo muboora because handinyatsokugona kuubika. So mushure mekunge ndapedza kuubika paya, murume wacho ndokubva atosvika, ndokubva tatopakura paya tikabva tadya, asi ndakabva ndazoisira murume wacho mushonga wemupfuwira. Mangwana acho mukomanashi ndakabva ndabuda panze pegedhi ndichida kutongoona kuti mushonga uya wainge wakashanda here. Iye akati achienda kubasa, akabva andiona ndichitsvaira, ndokubva andikumbira manhambers, tikabva tatanga kutaura. Kubva ipapo kusvika pari zvinozvi tinofambidzana. Hepano mukomanashi patakatanga kufamba tose, ndaifungidzira kuti ndawana mbinga yangu, saka ndakabva ndamukumbira mari. Ndikabva ndati ndinokumbirawo mari because ndainge ndiine project rangu rehuku randainge ndichida kutanga. Akabva anditi unoda mari? Ndikabva ndamuti ndikuda at least $2,000. Akangoti mari yose iyoyo. Ndikati zvimwe kuda inyawo yekuti munhu akaomera. But mukomanashi mukuzonofamba umo ndipo patakazoenda kumba kwemachaina. Mushure mekunge vauya kuno kukuzimu, ndopandakabva ndaona kuti baba ava havatomborina kana chinhu. Wangu murume wandaitoshora nekahonda fiti kake zvitori nani, uyu manje hatomborina kana motikari kana bhasikoro mukoma. Like who does that? Kuti unongonopinda mumba, imba itongori fully furnished, apa unongofamba nemotikari dzemachaina, hauna kana bhasikoro. I am regretting. And munongoziva zvinongoitawo mishonga yemupfuwira, munhu anenge ava kuda kungogara ari teki newe. Ndoita sei? Ndinotya kuti kana ndikamuramba murume uyu apa ndakamushandisira futi mupfuwira, anokwanisa kuzotanga kunetsana neni manje because anenge ava kurambwa. Please ndibetsereiwo, handina kana mari yandinombopiwa. Kana ndikatonzi ndapiwawo kana $20 ndinenge ndatoitawo rombo rakanaka. Unongonyatsokuona kuti munhu uyu haatomborina kana mari. Asi kana ukamuona achifamba nawo maland cruiser awa nemaGD6, unoti ava ndivo varidzi veZimbabwe, ndivo vane mari yose yemuZimbabwe. Izvo munhu waleti kana dola anenge asina. Pane pamwe patakatomboenda kuma-outings mukoma, ndini ndakazotogumisidzira ndava kutodira fuel yekuti tikwanise kudzoka kumba mushure mekunge motikari yastaka mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Pakaipa. I guess you learned your lesson. And don't judge the book by its cover. And sure mukomanashi, I am now regretting kuti murume wangu wandaishora ndichiti kahonda fit. I was wrong about this man. Motikari dzose dzandaichiva neimba zvose ndaifungidzira kuti ndezvake izvo, kwani hanzi haana kana bhasikoro munhu uyu. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavhika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndakaitawo mwana necousin sister yangu. So the problem is that cousin sister yangu uyu iyewo ambozama kuti ange achipinda mumarriage but zviri kuramba, saka akabva mukunditumidzira message a couple of days ago. Tose tiri kunoku kunyika yevatorwa but iye ari kuCape Town. Iniwo
ndiri kunoku kuGauteng province nemhuri yangu, saka ava kuti iwewe ndiwe wakandipa munyama, kuita kwandakaita mwana newe ndiwe wakandipa munyama, saka chiita plan. Ndikabva ndati ndoita plani yei, akabva anditi its either nyaya dzacho ndichadzifambira kuti urambane nemukadzi wako, kana kuti iwewe uchatsvaka nzira dzekuti ucharamba mukadzi wako mune zvakanaka, then we will start from there. So I thought kuti she was joking. She's not joking, mukomanashi munhu wekuti she does not say a lot of things, but anozoti kana ataura anenge atotaura. Saka apapa I am asking for advice, ndoitawo sei so as to make sure kuti she won't go ahead and do something bad against my wife. Yes mukoma, takatoita mwana tose, my firstborn son. Mwana yeye ndakamuzvara necousin sister yangu, uye zvekare kana kamuchengetero kacho kandinomuita, sometimes mukadzi wangu anotombobvunza kuti asi nhai imi why is 8 muchikurudzira zvinhu zvakapusa kudaro, because what we told her was that my cousin sister aidanana nevakomana vakawanda at the same time, saka haana kukwanisa kuzoziva kuti mwana wacho ainge amupiwa nhani. Saka hanzi kumukurudzira chihure kwandinoita, we are supposed to ignore her achitambura nemwana, because mwana uyu mukoma wati kutaura nezvake ndini ndinotomuendesa kuboarding school, of course ndichibatsirana naamai vacho. Mukoma ndiyo confession yangu yandiinayo, uye zvekare I am asking for advice. Nyaya iyi mukoma inongozivikanwa namai vangu chete, ndivo vanoiziva. Nazvino mukoma Nashi ndivo vagere nemwana wangu uyu. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hey, pakaipa. Yeah, mahwani. And I am asking for advice. What kind of advice can we give our brother and cousin sister iri kuti yo chiita plan tikwanise kutanga kugara tose, because sezvo uri kuona kuti sezvo zvazvaramba kuti ini ndike ndichipindawo mumarriage apa iwewe you are happily married, tichirambawo wako mukadzi, kana tichiita masingo toita masingo tose. You cannot be married whilst I am not married, otherwise ndodzifambira nyaya dzacho. Ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section.